mwere kuna dzomanhoko wana Mhanduwe dzinoenda zuwa rogumi noina mwedzi uno wa Nyamavhuvhu. Wamunanga agba nyasi waita shanduko mbiri mudare rawo romakurukota wadzinga fortune chasi asi palibe kureketiwa kuti wamudzingirei. Wabva wamutsiwa neanonzi soda shemu uyo alibe kana nhoroondo yokusenza kusvinhu. Heno kuti achazvikunda chere nokuti fortune chasi akanga akutozvitenza kuti ndiye muvhuyi wenyoka achireva iro basa racheri. Anxious masuka aisiwawo kuti atsive nzvimbo yakasiiwa namunyauno perenzi shiri. Wafundisi wosondo yoroma wareketa nyasi kuti hurumende isiyane nokahunu kokumbunyikidza kodzero dzevanhu. Watoti hurumende dai yatoita ichihwisa huori nokumira novari kuburitsa huoriwo wakaita sana hopwero. Tinoimba kuti hurumende ichagona kutetekera nokuti vatori neumbowo sokureketa kwawo kuti zvinhu zvizvi zviri kuitiwa nehurumende. Wana mahobho airi wokambaniwo safeguard watiza nomari inosvika mari yokuamerica inosvika 300 ozviuru nyasi. Waiwa wamwe wevanhu vari munyika vazhinji vari kutambirisiwawo mari inosvika $30 bedzi wekuamerica. Heno kuti miedzo mukuru wakadari wanga wachandokunda nopapi izvezvi. Tinoimba kuti womakambaniwo wafundawo chimwe chinhu kuti wakubhadhara vashandi mari inobatsira. Magweta anowira kodzero dzevanhu munyika alibe kana zororo. Kureketa kuno tendai biti nevamwe vashanu vari pamberi mumatare odzimhosva vanzi vagobenuka zuwa ro20 mwedzi uno. Namatai noshamwari yache kwai wagobenukawo zuwa ro14 mwedzi wa10 avo vairi waihwisana nokuti kureke kuitiwa zvokuchinjiwa chigamba chobumbiro romutemo. Jacobo nahopwero watoendesawo bazi romajere kumatare odzimhosva nokuti rakanga ravambunyikidza kodzero dzawo. Wapuwa mvumo yokuti wagosangana nomagweta avo pabodzi nokupuwawo zvokudya. Tinoramba tichitenda magweta aya. Nyasi mari yokuamerica svondo rino yange iri kutengewa dhora ribodzi rekuamerica $70 omunyika muno. Kureketa kuno svondo rino kwakatotengesiwa mamiriyoni okuamerica 10. Nyika yedu iri kuramba ichiingidzira kuwanda kwedzihwa mupengo. Wazikana kuti wakabatiwa naro wapfuura zviuru 5 manje. Kureketa kuno vanhu vanosvika 120 wagwarashiwa naro. Tinoimba kuti richakuwa nokukasika. Tochiringadzo pasi rese. Nyika yeSouth Africa iri kuramba ichindoreketa nokureketa kuti muZimbabwe muri kupfuta. Vari kushirawo kuti muZimbabwe mukagofazhaira zvikakwata zvinogona kuzotaikirawo nokwawo sinzi nekuti ivo vari kuzasi. Mamwe mauto okuBelarus atanga nyasi kubenutsa mbasha dzawo dzobasa. Vari kuita izvi vachibva vabatana nevanhu vari kuita zvokuratidzira nokuti vari kuramba zvokukuba vanhu kana kuuraya vanhu. Iyi mhepo iyi yakandonaka wana Mhanduwe dai yabhurawo nokwedu. Mudzimai womutungamiri wenyika yeNamibia akareketa masoko asiya vanhu vese pasi rese vari kugutsurira musoro. Akareketa akati vanhu vechidiki vanofanira kuzvisiya kukatanura macheni nomajoki anoisiwa nevanhu vanomasimba. Izvi yazviita achiti vechidiki varege kugova vanoita zvouori uye vaiva vanoziva kutungamira kuti kunoda kudini. Tinoimba kuti achateterekerwa. Munyaya yekugumisira yanyasi mari yakanga yambobiwa naSania Buja wekunigeria mazuva aiva achitonga yakaomesiwa yakapfikirwa iri kumabhengi ari kuIreland kwai ichagobenutsiwa kuNigeria. Iri idanho guru rinofadza. Tinoimba kuti richaitiwa nokukasika. Tindori ipapo musena wanyasi wagoromonda namabi yangu tiboya nehwedza ndini Mhanduwe Nhau.